Wozi waiziya kuti ndikabata mazamu achada kuda zana naye. Aona kubuza ke. Necha kamili. Iyo mazamu acho kubata chacho kununzwa chipo kuti mazamu. Anditi taitaura nawe family. Unofunga kuti inomira family. Iwo chituka bvisa ruoko rwako pazamu remukadzi wako, mumwe anoyachisa rake ipapo. Kune family yakadaro? Hakuna family yakadaro. Kudhara kwako usingapfekwe amunoti mapenzi iwo ari kumazuva. Vakadzi vaigara vakavhara nezvisisino. Kunyesera zvotanga nhasi. Waitokaguma chisisino chomukadzi womunhu chimboteerera kana kubatsira. Wakaguma chisisino chomukadzi womunhu hama dzichiona paipondo. Wazvinzwa? Ndiro rakanga richi kwa Judha mukadzi wemunhu mazayemen. Kana ukafarisa kana ukatamba so uchitamba radio so hautambi uchiswedera kumukadzi wemunhu. Azviite. Zvenyu zvokuti munobuda muchitamba kongonya mbawa nevarume vevanhu izvi. Muri vaedheni vasingazive Mwari. tipire chidzenya yako. Pamusoro changamira. Uyu murume akabata mukadzi wangu mazamu. Ndoma nyaya yako. Ari kuti kwazo. Uyari hapo. Amai wewe. Ndamugare pakata. Masika sitaro nomumwe. Enda zvinzi. Masika wewe. Enda zvinzi. Ati kuti Akandibata mazamu obati zvinhu zvazvichirwe mari. Mati? Akandibata mazamu akati zvinhu zvazvichirwe mari. Akakakumbira mvura pandogara. Ndikamupa mvura. Atsunzwa zvokutaura. Akakakumbira mvura pandogara. Ndamupa mvura paendaomba kwake kwaanogara paasudzwa. Patadzi zvinhu paanocheka zvaakanotenga kuti zvinhu zvichirwe mari. Ndakanda kubata mazamu. saka akakubata mazamu ere. Eh. Zvinova uyo alikomplaina uyo vakabata mazamu mukadzi womwe zvanga zvaita sei. Dare hombe dare guru ndozvipikisa handina pandoranga. Okay. Munogara pakareba zvakadii? Isusu tinogara zvimwe Tamukuru taurisai. Izvi nyaya idzi Ndandabvunza. Ngati munogara pakareba zvakadii? Musha kwamunogara. zvekilomita kubva kumba kwosvika Kilomita. Munoziva amai ava kusvika papi pakugarisana kwenyu? amai vandovaziva zve3 months. Kusvika kunge ndichishanda nemurume wavo. Maziva amai ava pa3 months. Mune here mumwe munhu akambokutaurira kuti amai ava vanenge vasikapfungwa kana kuti vanorwara? Handina kana mumwe chete akanditaurira kana ina handina kutozviziva. Hamuna kumbosangana nechiitiko chakadaro? Handina. Saka kana tikavatarisa amai edu toona kuti munhu anogona anorarama munyika somasikirwo akaitwa naMwari fanike zvatakaitwawo tese vanhu. Ichokwadi. Saka tingati kurwara kwavo kwauya papi kuti vataure imimi kuti vandibata mazamu? Chandaikumbirisa dare hombe dare guru ndoda kuti munditaure kuti zvakatangira papi ndozvibvira ipapo. Timungatoudza dare rino nokuti imimi amai ava ndovakutaura izvo. Saka takubvunzai uwe kuti kuti pamwe munhu anogona kunge akazviita achirwara totarisa zvese izvi. Hai baba, amai baba tata munozvinzwa? Inini hazvinzwisisi. Vatina kwabata mazamu. Vati pamukatanga pachimusvika baba muna kuzvinzwa zvatanga kutaura. Kuti pamungatanga imi makazokumbira mvura. Runyero. hamuna mvura yepamba. Mvura ndakama. Alright. Imimi kuti mvura yepamba maibva kupi? Maibva kupi? Indaibva kubasa. Maibva kubasa. Ndorodi kuenda kumba. Ndorodi yangu. Alright, makumbira mvura. Hamuna kudzoka neperi? Ndakazodzoka nepo. Mama makabatei. Madzoka chicha makabata. Ndakabata machips. Nechii? Nedrink. Makazvisa kupi? Ndakasvika pamba pamai avasipo. Makazvisa? Ndasvika pamba pamai avasipo. Ndakada kuti ndipe pandisiye panext door zvikanzi amai varipo. Maida kusiyirani? Ndada kusiyira amai avo. Kuwasiyira kuti vaita sei? Ndakataura shakamiri zviya.
ndozvandataura changamire ndikade mataura ndadonongora pazvakatangira ndosana kubvunza kuti mama ini ndikubvunze mubvunzo tiritendere dare guru pazvakatangira dare guru rakutendera zvisingaiti zvakatangira tiri pamatemba apapa tasangana patikisa machips tasangana paipa bamukuru hande kuchechi mundikisa kutaura hande kuchechi wangade mumongo enaye kati mwe ndibva kumunda ini kuchechi muti handisi prepared kanditekero machips matemba patikisa machips pakona ipo paipa tikuisiyo dare hombe patikisa machips matemba kati handina mainini handikana mari kuchechi amuti prepared kuenda kuchechi indiri munhu iyo mukadzi wemunhu uronani kuchechi mundikusepapo handaimba kwangu zvangu ndagara musi ndikuenda kubasa ndikushuma ndifana pamba pauri pamba pangu ndorudi hangu vamukuru machips angu ndikazaa ndichakutengerai handikapanomisa matemba aya handioni kuti atashuwa munhu kana kuti munhu panenge ada machips anofana kumutengera vanonaka ndaenda kubasa nemwe musimanje ndanzibasa kujutisa kweriko usiku ndakudzoka kumba inini hamuti andikiya kati ndikandipfure pamaini navo ndakandipfura navo mani ndipe mvura zvikanzi machips anga kuti abanguru kati ndikuigirai rini ndikati nhasi kana mangwana kamukasa ndizondibvunzirewo ndibvunzirei vakupindure izvozvo daro guru ndiregerereiwo ndiregerereiwo zvakataurika here zvekutaura zvavarikutaura zvawakaita ndakava pamvura bvaenda kumba kwavo bvawadzoka nezvinhu zvanga akabata kati zvinhu zvazvichirwe mari tengenera se nakubatei mazamu kubva sewandikisa kubvaenda kumba kwavo kwati mangwana ndiri kudzoka asi zvinhu akakupa here ndinazvo ndakazvichengeta sa machipisi mapuwa ndakazvipiwa zvanenguva yakadi zvinhu izvi hazvisati kukwasa mumwedzi zvanenguva yakadi nguru icharangarire rini zvatora nguva aiwa kwakugadzira nyaya manje ndida kuti muzive mimika apa ndisandapedza chichirondedzera ndisandapedza mama akatiratira mukuru mambo wangu inini ndasondizwisisai baba ndanzwa muchiti imimi muchitaurira amainimenya muchiti mukadzi wemunhu ndiri kurumochi zvakataurika ndo machipisa unoswai vana vakashinga ungoda kuenda chapuvu zvekuti ingati mukadzi wemunhu hazvinotaurika mambo zvati zvakataurika tienda murasa umboone zvakataurika hazvinokutaurika ngarichibva ipapa asi atotechedze nyaya ndikutaura orit ndoramba ndingokupai mukana mozi munhu anofawo cherechedze nyaya ndikutaura zvangu kucherechedza ndacherechedza basa rangu ndokucherechedza inini nguru wangu ndoramba taurisai samanitendera kuti vamwe chitaura ndimotaurawo zvamunhu muchataurira dare rino kuti ndakatadza kukunda miyai aiwa kuti pakataurika zvinotaura kumberi aiwa ndichiri kuenda ka ndiri murunda sei ndiri muri katakata zvenyu ndautaura nhoroondo yangu andika 3 times vachindikumbira machips mukadzi wangu akumbira machips ndomupa ndakachata naye kana izvi mabhigi asiri panze zvanotoenda kuti haungaiti zvakadaro andindirisaka iri kuti machips aya ndainamwa mvura paya ndandipa mvura mainini zvikanzi ko machips angu ari kupi third time kechitatu ndikuigirai nhasi kana mangwana mambabvunzawo here kuti mashoko yakataurika ndikati kana kundikana kuya nhasi nauka ndiwe nawo mangwana ndobva ndaikumba kwangu ndokati kuti zvekunoku ndakunokuini ndagara kwaya umwe mufana anogara kwachigwa chatawo zvikati
ambira mwana ndida kumba matokenyu asi ari kuaramba ari kurara mumuti saka munokwasi achabiwa bhosi handiko indi kuita chikorokoza kuti ukwamiri mumakuru mwari kuita uko saka mwasunga kuti munatora here kati nhasi here kanzi aiwa nhasi uyu mufana uyu kwachata uko anzani mumashops matenda kumashops kuya rasvika kwekuyako ndobva atika zvakatengawo zvazikumwa zvatakamwamowo zvinodhaka izvozvi ndobva tasunga dhuri kati amboya vanotinetsa dheri wada machips etikufana nokupi iyoyo zvikanzi kune kwanyandiya tozi yambodaidaire kati handitotenga machips but anotenga machips awaida machips etawo zvedringi ndakazongowedzerawo $2 ngomira nokutaura tiri kunzwa hatireka kuti tipai kuona kuti mumba muno makazara vanhu ava vatengereka machips dai ari uyo akatengera mukadzi wako machips iwewe waiti kudii hana problem nazvinhu kana chimuziva ona musanazo kana ndichimuziva ndikataita problem nei ada machips kaune mukadzi wangu hana problem nazvinhu asi murume wako problem yaitika ndisikamuzive murume wacho zvawakatengera mukadzi zvinezvi murume wacho wakamutaura kuti mukadzi wako ndamutengera ndamuona kubiba anogara kudengera ndifana mamuona kai nyaya yemazamu yazobuda iwaiti chanditaura chips auya zveshuwa ukatenga zvitowani nyaya yemazamu wamboinzwa here dare guru ndichiri kuenda nenyaya Titaura andikufamba wani kusvika ndasvika kuti gwapa kwesera ndapedza taura ndapedza handizvo vese vanhu variko kana muchiteerera kasoti kana takubvunza ibvunzo toda kuti mutibatsire munoti kuti ino machips akatengerwa mukadzi nouyu bosi mimi mukangoti wakabara mumazamu ndakambatira kupi wavhuma ndakambatira kupi papi nditerereka timoteererana isu tonganyaya dzakawanda mupa mukana kuti tikunzwisise uzvisungirire kana usikunyurisa iwo wakutaura statement yako kutanga ati nini mukadzi womunhu achikumbira machips unenge wadzoka kuzotenga machips chipedzisa saka tada kutovhara nyaya yakuti atopedza wokutanga wati nini mukadzi womunhu aindikumbira machips ikati zvazviite zvokuti mukadzi womunhu akumbira machips unenge wazotenga machips saka wachini aiwa mukadzi womunhu ndidanzi zvimwe zviso iwe ndiwazvitaura nemuromo wavo ukati mukadzi womunhu afaniri ndizvikusei darombi mhosva yangu inini ndeyekuti ndakatengera mai amachips ndinoda kuzoni mhosva yako ndei ndiudzo kuti kufunga kwako wirire mudani ii mhosva ndokutengera machips ndosada kubvunza ka kuti wewe mafungira ako akagarire ipapo ndakatengera chete ndopane nyaya kana akakuti nditengere chipfeko munotenga handitenge muregere chachipfeko kecho kowe machips haana kusiyana maswiti haana kusiyana maswiti sezvo mukuti zvakaita pani mazuva akawanda kwadi kuenda kune murume uchiti zvomukadzi wava kutinyetsera machips mutsure upindure mubvunzewo aiwazve upindure una nguva una kureba sadai manitendera ndasvika patagumira kuti nyaya haise kuripa nyaya ndekutaura nyaya yako sezvaio pindura mubvunzo mubvunzo yemiri haipindirike kasida kuti haipindure ukaenda unoshanda naiwo wasi off duty wakanga uri pabasa musiwo wakanotenga machips uyu wakanga uri pabasa iwewe wanga usiri off wakanga uri pabasa wakasiya watsikirira mufaniro nebasa kuti unyengere mukadzi wozi waiziva kuti ndikabata mazamu achada kuda ndichazara naye auna kubuza kai nechakamiri iwo mazamu acho kubata chacho kunonzwa chipa kuti mazamu mabvunzo nauye kunzizo ni baba sezvo muchishanda naye maipingi ngoti nyamwe muri kubasa iwe kana watambira iwe wadi kutengera mukadzi wako machips ezviona ari mondinetse makadii kuchitaura hapana mubvunzo yapindura isazvo mari yenyinyi ndenotenga machips youya itenga aindifuwa kuti munongoti daidai yenyinyi ndenotenga machips youya itenge asi mukazomba kuti ndipiwa switi hamutengerere nechakamiri wangu inini chikutengera switi mutizana nani kabiri kuti munoenda kuchechi ambokuti hande kuchechi mataiwa inu kuchechi
asikuita ndiende kuchechi ndakalombokwani bakuti ndipei machipsi ndikati andina mari vamazoitsvaka vamamutengera steady time Pati pachitatu wakatadza kupinda mwedzi ndingaupedzera kunguva tonga yenyu chii chako kubasa awasi mkuru wako ere basi wasi mkuru wangu ndichi gadi kufunga kuti chikapoto endombo kwako wanga kuseri pabasa akandisiya ndiri pabasa akabuda na 6 dzemanheru ini ndobuda na 10 abva rita hamupano yasara kudye ndichienda ndichite ende mvura yakakumbira haasati amubvira ambosvika padeni pangu ndiripo nini achikumbira mvura haasati ambosvika padeni pako haasati ndo first time yake kusvika kumosvika akabata machips ndandazomuendera kumba kwake ndikasvika kune mukadzi wake nemachips aya ndikati komukuru ndeipiwa makanditora nesuo kanzi handabvira nambosvika kumba kwako akati ndakati komukuru ndeipiwa makaita nesuo kanzi handabvira nambosvika kumba kwako ndakati hamunobvira kusvika kumba munobvira munosvika muchikumbira mvura yekunwe kanzi ndakasvika ndakakumbira mvura yekuno ndakati saka makadzoka makanotenga machips makadzoka muchimba mukadzi wangu kanzi kudhaya kwamufana ngati hakuna kudhako kadaro ndikati mutomutore audio tiri kumba kwake ku unaye ngavhure audio ngavhure audio ini ndakamuti pakutenga machips ndiramai mwana wemukadzi ndaida mukumbira kubvunza kuti ava vaida machips vakavabvunza katatu kese vakatengerwa machips sei vasina kumadya murume wavo asati auya vakazouya vachiti mudamukura vavaya nemachips ava vakasiya murume vatanga kukumbira mvura vakazouya nemachips vakandibata mazamu vakati zvinhu zvanga zviendere mahara sei vasina kudya zvinhu izvi wati asati auya ndinofanira kupindura mukadzi kuti mubvunzo iwe ndiweni kuti imimi machips enu aya amakakumbirwa aya haana kudyiwa kuti nhasi ava ne 3 times asi chikumbirotengwa ndite so ini ndakadhani machips nhasi kana mangwana ndobva ndaine machips nhasi ndasvika inine pamba wavasipo amai avo ndasvika panext door inini ndasvika kuti ndokusiyira machips amai panext door here ava zvikanzi havaripo vari vashedzi ndikuvashedzwa vamai ndikuvashedzwa ndibva vakuira ta machips enyaya ndibvavatwa ndavaita basa bamukuru ndibva vaendesa kumba kwavo ndibva vazouya kwandiri hapana mhepsha vari kumba uko ndakubva nekumunda makavatengerere machips takavashedza zvakanyanya makatengera musi wacho aiwa vakataura machips ndinovapa uye mimi semi musingamboenda weari kupamba kana munhu chamwachimboenda chete is too generous endonosaina kubude munhu you are too generous wape phone number dzako in case nyayo yogara apa mungobuda chete tokupanga mchemo miisire mombe dzake chimuisire ibodzi nokuti akabatira memazamu miisire mombe mbiri mazamu omukadzi omunhu abatwe endekezi chairoabatwe kana kutsvana muedzi wakadaro abatwe kudhara kwakavausingapfekwe amunoti mapenzi aiwo ariko mazuva ano vakadzi vaigara vakavhara nezvisisino kunyesera zvautanga nhasi waitokaguma chisisino chomukadzi womunhu chimboteerera kandi kubatsira wakaguma chisisino chomukadzi womunhu hama dzichiona paipondo wazvinzwa ndo rakanga richi saka dzidza izvo zvinokanganisa izvo andiona mufana akukwira dani mufana kaona munyari womwana mudikisei
wabvuma mai uyu zvatonyadzisa akafoira ukuzvinzwa vanhu vavanenge vachiona uyu mukomana uyu kwa wamunzwa anotaura staircase 2 generous pamwe akutozvita kuna vamwe vanhu mise ndo January achibhadhara mombe dziri 2 ndakumbira chakanaka 300 pamombe zvino ndakagara pana ndakanzwa tsitsi nyika inoparara kai uzwa tsitsi uchikumbira regero kuna kugama umfana waenda nokumbira regero ndio wakakanganisira ndakabvira chikumbira regero zvangu gara uchikumbira regero waikumbirire tadzoka kwauri mani machips andatenga kutengera mukadzi wake unyara wapedza uchizanya yake aiwa nokuti waida kukumbira regero ndatombira kupolisi saende kumbira regero ngarambe uripe wakunyadzika ndazokora futi zvandakaita zobva nditi amaindiregerero ndikumbira regero amaini amaini kune mombe mbiri ndedzenyu izvozvo ibodzi ndeyenyu ibodzi ndeyemurumo dasina kukwira dare maikwira here name mayazotaura mombe ndeyenyu maita basa 600 akukumbira kukwizirwa dare ringati mari anzi kwidzirei ndibatsirei ochisimuka takubatsira aitako